Kings chapter 13 verse 20, and I'll read. Elisha died and he was buried. Now Moabite raiders used to enter the country every spring. Once, while some Israelites were burying a man, suddenly they saw a band of raiders. So they threw the man's body into Elisha's tomb. When the body touched Elisha's bones, the man came to life and stood on his feet. Masha Udutiro, you're welcome. Pastor Sani, you're welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. Talent Mamire, you're welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. Let me just pray. Father, we thank you for such a time and an opportunity to minister your word. Speak to us, O Lord. Empower us, correct us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyanda verenga panapa ine chekuita nekuronga kwa Mwari kunoshamisa zvikuru. Elisha died and was buried. Iyo inofanirwa kuva a last statement, but it's not the last statement paupenyu wa Elisha. Pakuita kwa Mwari muna Elisha. Upenyu wake wapera, he died and he was buried. But still, God, Mwari, vane chekuita nemurume uyu nyangwe ari mustate inonzi afa. Ana simba, ana chaanoziva, ana chaanogona kuita. Asi Mwari vane chekuita nemunhu afa kudaro. Handiziva ndiri kuparidzira manhero anhasi. There are times yekuti ukatarisa zvinhu zvako pane zvaunotoona kuti hai zvatofa izvi, izvi hazvina zvazvinobuda izvi, izvi hapana zvazvichaita izvi. Nevanhuwo ndokubva vazvifushira. He was buried. Chana kana chinhu chafutsirwa chichidyarwa vanotarisira kuti chinobuda. Planting nekuita bury, two separate things. You plant something unetarisira kuti chichabuda, although ukachikavha nevhu chinobuda. But kana yaaburial, mukangoisa chinhu mukangokavha, it's a done deal, hapana chichaitika. But not with God. Kwete na Jehovah. Elisha akafa, vanhu vakamuviga. But nyaya yataverenga pazasi apa ine chekuita nekuzodza neanointing yanga iri muna Elisha, yakakonzera mumwe murume anga auya kuzovigwa paakakandwa muguva raElisha, achingoguma mapfupa ndokubva amuka. Zvoreva kuti Mwari vanogona kunge vaine basa nechinhu chafushirwa. Mwari vanoramba vaine basa, vaine favor pamusoro peumwe munhu akafushirwa nevanhu, nekutaura kwevanhu, nekuronga kwevanhu. Vanhu vakati uyu hapana chichabuda, uyu tapedza naye, ndokubva vamufutsira. Vanhu vanogona kufutsira chidai marriage yako iri business rako, kungozviti izvi hazvina kwazvinoenda, izvi hakuna, hapana chichachinja, zvatovharana, hapana chinobuda. People can say that. But tonight I'm talking about the wonderful works of the Lord. Mwari vane nyasha, Mwari vane favor, vane kuita kunoshamisa. Pachinhu chinonzi nevanhu died and buried, Mwari vanogona kuunza a special grace rekuti pane zvichazotaurwa zvichaitwa naMwari concerning murume uyu afa ndokubva avigwa. Bible rinoti afa avigwa kudaro, vanhu vakauya mumwe musi kuzoviga murume unonzi mumwe murume, ndokubva vaona hondo iyaiuya vari kumakuva ikoko, a band of raiders. Ndokutora chitunha chavanga vakabata mumaoko ndokukandira muguva raElisha. Sister Sharai Machando, you're welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. So vanhu vakakanda chitunha muguva raElisha. Plani yevanhu ava yanga iri yekuuya kuzoviga, a proper burial ine respect nedignity, ndeyekuisa munhu muguva rake vofutsira. But this time havasi kuita izvozvo. Nyangwe guva remurume uyu ranga riripo, but this time they are being forced under pressure, not by choice, but under pressure. Vakabva vakanda murume uyu muguva raElisha. Because of pressure nefear yekuti hondo iri kuuya uko irwisa, we are not ready to fight. Tauya kuberia tiri pakuchema.
Saka vakaona hondo ichiuya vakabva vati regai tingokanda murume uyu pasi titize. But point yavanga vasvika, they were close to the grave of Elisha. Ndokubva vakanda muguva raElisha. Asi shoko ranatanga kuverenga rati Elisha died and was buried. Kuita bury kuisa ivhu pamusoro, kuvhara. But this time Elisha nyangwe aisirwa ivhu pamusoro vanhu vamufutsira. Pavakauya kuzoviga murume uyu, zvanzi guva iri ranga rashama. That's why vakakanda murume uyu muguva raElisha. Akafukunura guva iri haana kutsanangurwa. Zviri pachena kuti kuita kwaMwari kunoshamisa kwakakonzera kuti guva iri ringe rakashama, nokuti Mwari vane a special reason why richifanirwa kushama, nokuti pane basa rinoda kuitwa nemapfupa aElisha. Handiziva vandiri kutaura naye manhero anhasi. There are times yekuti vanhu vanogona kukufutsira, vanhu vanogona kusiyana newe, asi Mwari unovhura masuo, unoziva basa raakaviga mauri. Mwari ane zvikuru zvaakaisa mauri, zvaanokonzera iye pachake Mwari, kwete vanhu, kuti Mwari ndo vanovhura. May God open a way, may God open a door muupenyu hwako yauchagona kunongedzera nekuona kuti uku hakusi kuita kwevanhu, nokuti vanhu havagone kuvhurira mapfupa, havagone kuvhurira chitunha guva. Why? Because vanoziva kuti hakuna kwachinoenda, hakuna kwachinoita. Saka hazvaita kuti vanhu vauye kuzongofukunura guva rigare rakashama kudaro. Zvoreva kuti zvakangoitwa with the supernatural power of God. Pavakauya kuzoviga murume uyu vakasvika guva iri rakavhurika, nokuti anointing iri mumabhonzo ichine basa rekuita. So vanhu vanogona kuviga chinhu vofutsira chichine basa. Kutaura kwevanhu kunogona kukuita bheri, kutaura kwevanhu kunogona kukufutsira. Bandauya kuzotaura shoko raJehovha. Kana Mwari vane chikuru chavakadyara mukati meupenyu hwako, don't worry nevanhu vanofutsira. Inzwa, kana chiri chaMwari, chine basa raMwari, kana vanhu vakafushira, Mwari unoshamisa, unovhura. Mwari unovhura nzira pasina nzira. Mwari une nyasha guru nyasha dzinoshamisa. Vakakonzera kuti Elisha nyangwe afa mabhonzo, vanhu vafutsira. Takanzwa kuti vanhu pavakauya kuzoviga mumwe murume vakasvika guva raElisha rakashama. Baba, ndinonamata manhero anhasi. Zvizhinji zvakafutsira vana venyu. Vazhinji vane potential yakafutsira. Vazhinji vane mabusiness proposals akafushirwa. Vazhinji vane marelationship akafushirwa nekutaura kwevanhu uye nemweya yemadzinza. Ndiri kunamata kuna Mwari wenyasha, wazuro, nhasi namangwana. Imi makavhura guva raElisha nechikonzero chekuti mune kuzodza kwamakaisa maari kunofanirwa kushanda. Baba, ndanamata nokutenda. I come against every spirit inoita bheri chinhu chine basa mumba menyu. I come against every spirit. I come against every saying, kutaura kwevanhu kunovhara nekuviga vese vanoda kushayisa vana venyu opportunity kana kuti mukana muupenyu. Imi makatendera kuti vauye panyika nekuda kwezvikonzero zvamunoziva nenyasha dzamakaisa maari. Imi mbune Jehovha, mune ruoko risina kupfupika. Ndinotaura Baba, a supernatural work of the hand of the Lord. Pamusoro pekufutsirwa kwavo, vhurai murimi Jehovha, fukunurai murimi Mwari. Marelationship akafutsirwa ngaafukurwe nemi Mwari. Imimi mutsvene wakatendeka, ndiri kunamata kuwana venyu manhero anhasi. May the hand of the Lord that is not short open every grave, open every business, open every opportunity. Chese chakafutsirwa nevanhu ngachishayiswe simba, nokuti muri Mwari wazuro, nhasi namangwana, mune nyasha. So Bible rati Elisha akavigwa. Vanhu vakasiyana nazvo vakatokanganwa kuti kuna Elisha akafa akavigwa. But mumwe musi vakundoviga mumwe munhu. Vakakanda. Paakandoguma mapfupa ndokubva amuka, ndokubva atanga kurarama. Murume uyu haana kuitirwa favor nevamwe vanhu. Murume uyu Bible rangu rati they threw the man. Vakamukanda. They did not bury him, they threw him. Vakamurasa, vakamukanda. But pavari kumukanda, vari kumukanda mu right place. Sumuka kwake. So there are times yekuti kufutsirwa kana kuraswa nevanhu hakutadzise kuita kwaMwari pamusoro peupenyu hwako.
vakakanda murume uyu muguva raElisha. Havana kumukanda muguva rake, vakamukanda muguva remumwe munhu risiri rake, ndokubva amuka. Havana kumugadzika zvakanaka, vakamukanda nokuti vane hondo yavakaona ichiuya. Yeti hondo iyoyo, hondo tindofunga tese tinonzwisa kuti hondo kana yauya inouya kuzoparadza, hondo kana yauya inouya kuzouraya. But this time hondo iyi yakauya kuti mumwe murume amuke. Handizivi wandiri manera nhasi. Kune hondo dzinogona ngosimuka muupenyu hwako, kwete nekuti dziri kuda kukurwisa, but kune hondo dzinorwira. Ndinzwe zvakanaka. Kune hondo dzinorwira. Kune hondo dzakatoprogramwa naJehovha dziri muprogramu yekurwirwa kwevamwe vanhu. Shoko raMwari rinoti, when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. Zvinoti kune zvimwe zviyero zvinongosimuka bedzi because of the coming of the enemy. So hapasi pese pari kuuya an enemy against your life because of the devil. There are times yekuti the enemy is coming against, but asiri kuziva kuti the coming of the enemy zvichatrigger a miracle inofanirwa kuitika. I want you to see this. Dai vanhu ava vasina kuona hondo yaiuya, vaitonoviga munhu uyu muguva rake zvakanaka. But pavakaona hondo ichiuya, ndo pavakati regai tingokanda munhu uyu titize. Yet pavari kukanda munhu vari kumukanda mu right grave, which means guva remurume unyangu ranga was a wrong grave. Murume uyu dai akaiswa muguva rake asinga anointing yekuti kumuka kwake iri muna Elisha. Anointing yekumuka kwake iri mumabhonzo aElisha. Saka chakakonzera kuti vamuise muguva raElisha, vane hondo yavakaona ndokubva vamukanda. Idze kuti zvimwe zvinhu muupenyu hwako cheni nevamwe vanhu than effort nekugona nekuita kwako. Nokuti murume uyu dai akaiswa muguva, asi paakakandwa muguva remumwe munhu akamuka akararama. Which means mulife kune zvinhu zveupenyu hwako, kusumuka kwako nekusumudzirwa kwako kwakavigwa mune vamwe vanhu, but vamwe vanhu vacho ivavo vakatovigwawo futi nevamwe vanhu. I don't know if you are hearing me very well. Ndinzwe zvakanaka, ndinzwe zvakanaka, ndinzwe zvakanaka. Elisha akafa akavigwa, yet ane anointing ine chekuita nemumwe murume achazofa achakandwa muguva rake kuti amuke. Zvorati murume uyu dai akandokandwa muguva rake, dai akavigwa muguva rake, aivigwa zvakanaka zvopera zvakadaro. But miracle yake ine chekuita nekuiswa kukandwa kwake muguva remumwe munhu. Zvoreva kuti muupenyu pane nguva dzekuti zvako kuti zvinyatsoita, zveupenyu hwako kuti zvinyatsoita, you are supposed to be connected to somebody. But that somebody sometimes haasi a good person in the society, in the sense yekuti munhu akatoorawo akatovigwa, yeti chakaora chikavigwa chinokumutsa nekukusimudza. Zvoreva kuti murume uyu paakaiswa muguva, paakakandwa muguva remumwe munhu, ndo pakava ne-turnaround mulife yake. Mwari wenyasha ngaakukonekte kublessing yekuti nyange vanhu vachitarisira munhu iyeyo pasi, asi nekuda kwekuti Mwari vanoziva kuti kusimuka kwako kune chekuita nemunhu iyeyo, Mwari ngaaopen an opportunity yekuti mugone kusangana. Handizive kuti murume uyu kana Elisha ari mupenyu vachifamba, but this time ari kusangana, ari kunoita contact nechitunha nemabhonzo emunhu akafa, but ndo pari kubuda miracle yake. So which there are times yekuti your miracle ine chekuita neconnection than your own effort or your own room you can create for yourself. Guva rake ranga ratotyero zvekuti dai akaiswa muguva rake aitongovigwa, but paakakandwa muguva remumwe munhu akaguma mabhonzo aElisha, ndo paakamuka. Zvoreva kuti contact yake, can I talk about contact or contacts? Kureva kuti pane nguva yekuti there is a contact yaunofanirwa kusangana nayo mulife inodena kusimuka, inodena kumuka kweupenyu hwanga hwapera mauri.
vakaona hondo ichiuya, vakaona hondo ichiuya, vakati ngatimukandei. So number 1 ihondo. Number 2 kuraswa, kukandwa nevanhu vaunotarisira kuti ndo hama dzako dzofanira kukuitira zvakanaka. So there are times yekuti kukandwa, kuraswa, uye nenguva yekuti mune hondo nekunetseka muupenyu, God can still bring something good out of that. Pane 2 problems panapa. Murume uyu akandwa muguva remumwe munhu, hama dzaona hondo ichiuya ndokubva akandwa, yet kukandwa kwake kuri kumusimudza. Sister Patient Love, you are welcome. May the good Lord bless you. It's been a long time. May the good Lord favor you. Thank you so much. Mfumu Victor Story, thank you so much. Blah Vicky Banda, thank you so much. So this man, the throwing away of this man, do in a connection ne blessing yake. But vana vaigona kumukanda dai vasina kuona hondo yaiuya. Toda tuone chini ichi. Murume uyu haana kurwadziwa nekukandwa simply because anga akafa. There are times yekuti when you are still active in flesh and you are not dead, pakuita kwenyama, unorwadziwa nechinhu chinokusimudza. Can I talk to somebody? Nokuti murume uyu paakakandwa achinopinda muguva, achinorova mabhonzo aElisha, chinhu chekuti dai anga ari alive aicomplaina. Why? Because it's really painful. Saka thank God he was already dead. Saka paakakandwa haana kubhowekana, haana kurwadziwa ndokubvamuka. Kureva kuti there are times yekuti ukasafa, I mean a spiritual term, ukaregera kufa pakufunga kwenyama, over active, pane paunoresista kukandwa. Yeti mauri kukandwa mune munana wako, but kukandwa kunorwadzwa, kuitwa throw away kunorwadza, kurejectwa kunorwadza. But ukangoziziva kuti Mwari une nyasha, une chaari kuita chikuru muupenyu hwangu, you can enjoy to be thrown away. Unogona kuenjoya kutsikirirwa, unogona kuenjoya kuraswa. Why? Nokuti mauri kurasirwa macho mune blessing. Inzwa, hakuna chinobhowa sekubatwa zvakanaka kana kuti kuvigwa zvakanaka muarea yawaifanirwa kukandwa wobva wamuka. I'm sure you can prefer kukandwa womuka than proper burial. So there are times yekuti pane zvikuitika muupenyu hwako, pane rejection, pane kukandwa. But I've come to tell somebody, the hand of the Lord is not short, and the blessing of the Lord is about to hit you. Mukukandwa imomo, gamuchira munana wako. Mukurejectwa imomo, sangana nefavor yako. Nokuti dzimwe nguva zvinotora pressure, zvinotora dzimwe hondo kuti ugone kusimudzirwa, zvinotora kuraswa kuti ugone kusangana nemunana wako, zvinotora kurejectwa kuti ukandirwe pane blessing yako. Ukaona wakukandwa watosvika, ukaona wakurejectwa watosvika muenvironment yauno, inzwa, Mwari wedu vakarongeka. Hondo ipa yaitosimuka vachironga kuenda kwaIsraeri, vakasimuka pa-right time. Hondo ipa yakasimuka ichida kuuya kuzotaka Israel, yakauya pa-right time. Zvekuti time yavakaonekwa vachiuya, vanga vatosvikawo pane guva raElisha, because havana kuzotsvaga guva rekuti vamukande. They were now at Elisha's grave pavakaona hondo ichiuya. Zvoreva kuti Mwari akaprograma tsoka, mafambiro enemy. Ukaona enemy yako kuataka, uri muenvironment ine zvinhu zvako. Just take a look pa picture vaIsrael against the Philistines patime yaGoliath. Dombo rekutema Goliath kuti afe harina kubviwa naro kumba naDavid. Bible noti David wakaenda kurwizi and he picked 5 smooth stones, which means there was a river at that place. Was panga pari pa valley of Judah, pa valley pane river. Zvoreva kuti Goliath ainetsa muenvironment ine matombo anomuuraya. Goliath ainetsa muarea, muterritory ine defeat yake by revelation. Goliath aituka nekupopotera vaIsrael, but akamira muenvironment inowanikwa dombo rinouraya Goliath, which means the enemy iri too late pakuunderstanda kuita kwaJehovha. Nokuti area yaune strength,
area yaanoda kukurwisa ndo area ine divine help. Area yaanoda kukurwisa ndo what we need kuti sei zvasimuka pamazuva ano, sei vandirwisa pamazuva akadai, sei vasiri kundifarira ndiri murelationship, kureva kuti you are already in the right place. Vanhu ava pavakaona hondo ichiuya zvakabva zvatoringa mumind dzavo kuti takutongomukanda pano muguva raElisha. Yet Elisha une an anointing. Icho chakamboita kuti guva raElisha rishame kuti vagone kuzokanda murume uyu, which means Mwari vanga vatanga process yekumutswa kwemurume uyu long back. Why? Nokuti kana Elisha akafa akavigwa, he was dead and later buried. Zvora pakatomboita time kuti munhu asvike pabone stage ambovigwa, flesh yese inenge yapera kuti asara mabones, which means pakaitika let's take it that way, pakaitika erosion. Naya ikakukura ivi, mhepo ikavhuvhuta ikabvisa, nokuti handina kunzwa munhu akauya kuzoguva iri, ndangonzwa kuti guva iri ranga rakashama. Chakashamisa guva chi? Maybe mana aikonzerwa ne the supernatural move of God. Why? Nokuti area iyoyo hapana makuva mazhinji. Ndakonzwa kuti guva raElisha ranga rakashama. Why? Because makuva akawanda akashama vangatozomukanda muguva risiriro. What am I saying? Ndiri kuedza kutaura kuti muupenyu hwako pese pane chekuita nebreakthrough nekubudirira kwako nangiswa ipapo. Why? Nokuti pamwe pacho unogona kukandwa muguva risiriro nyangwe rakashama, but kana risiro nemunana wako, you also die in that same grave. Let me show you sometimes the devil can attack people in this way. That's why Miriam akamira is a great intercessor patime yakaberekwa Moses. Time yakaberekwa Moses mai vake vakandomuviga kurwizi. Miriam ndokubva apota achiswera kurwizi, nokuti mwanasikana waFaro paakauya kuzogeza akatora bhasiketi. Miriam akaapproacha mwanasikana waFaro akati, munonditendera here kuti ndinokutsvakirai mai vangayamwise mwana uyu mukaka. It was so important to see this picture. Kana vakadzi vese vaibereka vana vakomana vana vavo time yakaberekwa Moses, zvora kuti time yakaberekwa Moses, let me put it this way, vanga vaine mukaka vasina kuyamwisa vana, vanga vachingofirwa nevana, vanga vakawa. So tenderei ndinokutsvakirai mukadzi angayamwise mwana, kureva kuti ari kuti this boy must get the right milk. He must be breastfed from a mother's milk. Anofanirwa kunwa mukaka wamai vake chaiwo. Why? Nokuti mumazuva aya mukaka unenge uripo wakawandisa, nechikonzero chekuti vazhinji vaiti vakabereka vana vakomana vana vavo vaiurawa. Saka paisara amai vane mukaka vasiri kuyamwisa. Saka Miriam pakunogara kurwizi ari kuda kuita stand on the gap kuti Moses aregere kunwa mukaka wese wese. There are times that when the devil attacks you, unogona kuwana mukaka but uri wrong milk. Like mazuva atiri, ushumiri hwakawanda, zvinotaurwa zvakawanda. Kurati hatisi mutime yekushayikwa kweshoko, tiri mutime yekuti chokwadi chinogona kuita chishoma, but shoko rakawanda. So you need the grace of God to connect you to the right mother. Moses haafanirwe kunwa mukaka wese wese, anofanirwa kunwa mukaka wamai vake. Saka chinokonzera kuti agone kunwa mukaka wamai vake chaiwo, there was an intercessor by the name of Miriam. Aiswera ari kutsanga kurwizi achinamata kusvika aita negotiate a deal yekuti munonditenderere ndikutsvakirei mukadzi angape mwana uyu mwana. Why? Nokuti mukatsvaga mukadzi mega wekupa mwana uyu mukaka munomuwana, nokuti mukaka yakawanda. Mana mai vazhinji vaurayirwa vana vakasara vaine mukaka. So murume uyu paakauya kuzovigwa vakamukanda muguva raElisha ranga rakashama. But chandinoziva makuva anga akashama ikoku mairi. Remurume uyu rake riri fresh guva raifanirwa kuvigwa neraElisha ranga rakashama. But ndokubva akandwa muold grave, not the new one. Akaiswa muguva rekare raElisha rina kuiswa mune rake. This is a shadow picture of the New Testament church. Why?
isu tinofanirwa kuponeswa kwete nekufa kwedu but nekutenda murufu rwaKristu akafa akamuka. Jesu akafa akamuka. Tikatenda maari tatenda muupenyu, tatenda musecond lease of life. Nokuti murume uyu paakauya akakandwa muguva raElisha akamuka. Zvoreva kuti chechi kana kuti mutendi wanhasi haafanirwe kupinda mune zvake, anofanirwa kufa muna Kristu, anofanirwa kufa muna Kristu. Nokuti ukafa muna Kristu wafa munzvimbo inokupa upenyu husingaperi, wafa munzvimbo ine munana wako, kureva kuti human effort nekugona kwako nekuchenjera kwako, sarenda zvese muna Kristu. Nokuti pane pamwe pokuti ukaiswa mune zvako haumuke, kusvika waiswa mune zvake ndokuti umuke. So Elisha akafa akatofanovigwa, akaora, akatova mabhonzo. Asi Mwari ndokubva vaziva kuti somebody unofanirwa kuwana testimony, unofanirwa kuwana breakthrough nekuda kwekuti achakandwa muguva raElisha. Saka pakatanga process yekuti ivhu rakabva kama, but makuva anga mairi igwa murume uyu nerakazokandwa murume raElisha. Saka kuti rimwe rakasara esa anga akashama, but rakashanda kuti upenyu hwemunhu hudzokere panzvimbo, akaiswa muguva raElisha. Haana kuendeswa mune rake, akaiswa muguva raElisha. People of God, hear me very well. We are living in a time nekuti maopportunities anotanga anowanda kuti akurasise pane the real opportunity ine chekuita nedestiny neupenyu hwako. Vanokuda vakawanda, but are meant for your destiny, are meant to be with you, havasi vese mumwe chete. So there are times ekuti uchida kundoiswa munoguva rako mune rimwe, zvinoita sekunge imistake, but mistake iyoyo rimwe gore uchatenda Mwari kuti takaronga izvi zvichida kudai, but takazoona kuti hapana option, zvadai tataenda uko, but at the end you will see the hand and the blessing of. Hausati wari urombofadzwa naMwari palevel yekuti unyatsoona kuti zvana ndakaronga dai ndakazviita ndifundzo dzaibuda zvakanaka, but hameno zvakangoitika, so yet zvakaitika zvacho it's good for me. May such kind of a blessing hit you. May such kind of a blessing meet you. May such kind of a blessing isangane newe. Ya unotozoona kuti makaita yenyu Mwari, nokuti zvandaida inini dai zviri izvo zvakaitika hakuna kwandaienda, but Mwari zvamaida ndo zvakaitika. But zvinodiwa naMwari kuti zviitike now, there are times ekuti yeti unoda kuti usimuke, hondo idzodzo dzangouya kuti zvako zviite. There was a time murume anonzi Samson ari kuenda kuTimna, ane musikana wawo na Judges 14. Bhabhuri rinoti akati tsambukei pana imwe nzvimbo, akanowana mukanwa meshumba mune uchi. But chakaita kuti atsambuke kutarisa shumba iyi, pekutanga vachienda nevabereki vake, shumba yakadzvova against him. Simba raMwari rikauya pamusoro pake, akabvarura shumba iyi. Shumba yaita sekunge yanga yauya kuzomudya, yeti paakati nayo akazodiscover kuti shumba yanga izomupa kudya, nokuti akawana uchi mukanwa meshumba. Zvoreva kuti mukanwa meshumba ndo makava a platform yekuti iye azowanawo chekuisa mukanwa. People of God, hear me very well. Kune hondo dzakangorongwa naJehovha kuti usimuke, but chinoita kuti ugone kuda kudziavoida, ugone kurwadziwa nazvo, inhau yekuti hausati wafa munatural understanding kuti uve mupenyu muspiritual understanding. Murume uyu paari kukandwa muguva raElisha haakomplaini nokuti akafa, paari kunoguma mapfupa aElisha haarwadziwe nokuti akafa. At the end anogamuchira miracle yake, which means unofanirwa kufa mukufunga kwenyama uve mupenyu pakufunga kwemweya. So there are times yekuti kune imwe blessing inouya sekunge
iri kupikisa zvawakaronga zvainzi ndezvako zviri proper, yeti wobva wasangana nezvakarongwa naMwari kuti zvive zvako. Murume uyu dai akaiswa muguva rake aivigwa, asi paakakandwa muguva risiri rake akasimuka. Haana kukandwa muguva risiri rake by choice, by pressure, yeti ndo mune munana wake. Sangana mune munana wako, nokuti wega unoyanzona kuti hakusi kuronga kwangu. Pane hondo dzakangosimuka ndikapedzera ndangoita izvi, but hauna kunge waziva kuti kuda kwaMwari nenyasha dzaMwari nefavor yaMwari iri kuda kukusimudza mune zviri kuitika izvozvo. But kana usati wakuzviunderstanda, usati wakuzviona nemaonero emeso emweya, unogona kuboekana kuti but inda zvinhu zvangu zvisiri kufamba. Yeti zvine mumwe mufambiro wekuti at the end hauti ndezvangu, unoti ndezvaMwari. Nekuti rako guva ukariiswa unovigwa, but ukakandwa muguva raElisha ndaona wasimuka. But haukandwe by choice. Noti Bible rati they threw the body into Elisha's grave. They did not bury this guy. They threw the body. But there are times yekuti vanhu vanongokurejecta, vanongokurasa, so yeti vari kukurasa mu divine favor, vari kukukanda mu blessing, vari kukukanda maunofanirwa kusangana nedzimwe nyasha dzinochinja upenyu hwako. Rimwe gore uchatenda Mwari nekuda kwevanhu vakakurasa. Bvunza Jona. Jona pavakamukanda ndo paakaenda. Pavakamugamuchira mubhoti airasika. Pavakamuburitsa vakamukanda akaenda kwaaifanirwa kuenda. Mwari ngavakuitire munana unokusvitsa pazvinhu zvaunoshuwira, kwete nekuronga kwako neruoko rwenyasha. Vanokurasa ngavakurase nekuti wasvika mu right place. Vanokurejecta ngavakurejecta nekuti warejectwa mu right place. Time yakakandwa Joseph mugomba nemadzikoma ake, vakasimudza meso, vachangomuburitsa ndokubva vaona kuti inga kune vaIshumaeri vari kuuya, ngatimutengesei. Akatengeswa to the right people. The Ishmaelites vaenda kuEgypt. Dream ya Joseph ine chekuita nekuEgypt. Remember, Joseph akangova nedream nevision, but anga asina mari yetransport. So chinhu chakatransporta Joseph kuti aende mu right place, ruvengo, hatred. Vakoma pavakamuvenga vakamutengesa ndo paakaenda. So there are times yekuti don't focus much kuti vana nhingi vakuita sei, vana nhingi vakuvenga pakudii, vazokudii. God works wonders through rejection. God works wonders through kudampiwa. Rejection iyoyo haitadzise Mwari kukuitira zvinoshamisa. Rejection iyoyo haitadzise Mwari kukusimudzira. Ngavarambe vachiita zvavanoita, asi chandinoziva Mwari wedu unekuita kunoshamisa. Mwari wedu wakatendeka. Enemy haikunde Mwari pakuronga. God is a master planner. Vakashandisa hondo kuti mumwe murume asimuke. Handizive hondo dziri muupenyu, but kusimuka kwako hakudziviswe. Hakuna hondo ichashandura kuronga kwaMwari pamusoro peupenyu hwako. Murume ndakati dai aigona kupa testimony muchechi, aigona kuti ndinotenda Mwari nekuda kwehondo yakaonekwa. Nokuti vanhu pavakaona hondo vakandikanda muguva rine munana wangu. Nerimwe gore uchatenda wako asi nekushamisa kunoita Mwari. Nokuti dai akaiswa muguva rake aivigwa. Asi pavakamukanda muguva raElisha akandoguma mapfupa, he stood back to life. Kana vanhu vanga vachitiza hondo, murume paakakandwa muguva raElisha akabuda akamira, akatangawo kutevera achimhanya. Vanhu vaiti tamusiya, gamba munaye. Vese vaifudza kuti vakakusiya muupenyu vachashamisika nespeed yauchapiwa naJehovha. Vachashamisika kuti vanhu vanga vauya kuzokuviga, but vari kudzoka newe. Vakaenda vakakutakura, but haudzoke wakatakurwa. Vakaenda vachiti wafa, but vachashamisika uri mupenyu uri kudzoka. Mwari ngaakuitire favor. Mwari ngaakuitire nyasha. Ndaona wane supernatural speed. Ndaona waakumhanya pakati, uchakwikwidzana nawo pakati pavo. Ivo vamboenda newe vachiti wafa, vaenda newe vachichema.
kuchema chine plani naMwari, havasi kuzva kuti vari kuchema chine kuronga kunoshamisa kuri kuitwa naJehovha. Vanhu pavakadzokera muguta vakashamisika kuti vari kudzokera nemurume wangaenda kundoviga. Vese vakakurejecta, vese vakakukanda, ngavashamiswe nezvichaitwa naMwari. Pavari kuvaka dzimba yako iri pari kuitika michato, wako uripo ipapa. Pese vakaenda vachiti tiri kundorasa munhu, gamba munodzoka newamuri kuti munorasa. Wese akaronga kukurasa nekokumaka muupenyu, ngaashamiswe nekuita kwaJehovha. Uri pakati pavo uchimhanyidzana nawo. He came back to life.